Varumeka shedu bezende kumakomo kunodi nanhasi tinoramba tichidaro tochikumbirira mvura kuti inai zvakanaka yakawanda isina mheni isina mhepo kuibve Easter yegore rinouya tinoda kudaidzira 100,000 nevapostori vachaungana Africa yedu amen kudikwa nemutumwa Pauro Mwazha wofuka kudi kwabedi Augusto kuti une wamitira chimwe chinhu chakanyanya kunaka kana kudi. Handiti. Amen. Achikomborera tsvimbo yangu iyi. Achiisa mapipi. Zvakamufadza iyi, hazvambofadza munhu. Takaungana ndafunda kuti hatiri paguvambwa tichina ana bishop AK. Vakandita mukoma ipaiwo bishop mufute magetsi. Taive papi nai bishop mufute. Taive paguvambwa. Handizve. Amen. Vakazi yakuti mutsvimbo mune zvinhu zvani hwema zvimune zvinhu zvamutumwari ndovana mukumbirirawo handizve here ndepamagetsi awe basa ramwari riri kufamba gare nipasi ndovandaenda kwangu kuretreat ndovandakanda mufana vetu magetsi kuti atibatsire basa kwandienda kumativi mana muprofiti mambariza aive muprofiti ataiwamurati ndovatamuka ndo magetsi acho kuti basa ramwari ridi Ambona ndizviri kuenda. Vanondifona mwanari tiri kumvuma kwakadai ndoti hamhanya pamai bishop cheta unoteurirwa ipapa. Nokuti usiku hwesete chinamatira vaya vakadzi vamwe vanoita mabasa esimba. Vana mai matimbe, vana mai mchabaiwa, vana mai manyenga, vana vese vatinachiwa kudzira mina moto. Kuti hwema waPauro Mwazha waAfrica varambe vainawo kuti chechirambe chiendepi. Mona, tingori pahwema bedzi hwemutumwa. Handiti. Isa hatina zvedisu saka mutona chechina haimbotiremeri inotonakidza vamwe vatofamba dhotudho kutsvaka vanhu havavadi nokuti hapana hwema unonobata pamuridzi wechiro kudikwa nemutumwa kudikwa basi takangodikwa basi saka nemumwe musinaenda pababa vakanditaura vachiti mwanangu nyika yese yamirira Pauro Mwazha waAfrica vanobva uku vachiuya pano vachibva uku vachiuya pano tenda navo handiti vachiuya papi paedi Jefferson chinosvisa po hwema hwei hwemutumwa Pauro Mwazha waAfrica hwakapiwa najesu Africa yedu saka toramba takadaro vakomana let's be confident church indeed in that many confidence handizve here kuti 3 million yatatoda kutoti inotosvika ingatadze here ya saka musaite nharo nevanhu vaiva mafoma musoro asinge zvavanoita asingazivi zvavanoita Rambai bedzi muchibayira muchienda kumakomo. Tichichemera zvipo zvikuru kuti mapofu aone, mbeve dzitaure, vamatsivanzwe, vakaonyana mitezo itasanuke. Zvirema zvisimuke zvifambe ipapo ipapo. Shiyo dzipere, handizve here, zvipusha zvipere, handizve here, sugar, BP, zvese zvinonetsa zvipere nezita rani. RaJesu wakati Pauro Mwazha wazorodza vanotenda. Africa yedu. Ya ndozvata kuchemera mazuva ano last week ndakuenda kwatakaenda kumapiripito kubhota kuti akataka ndatsvaka nepapa mutumwa achikomborera saka mutumwa tikaenda papa mutumwa pepe wonguti hakusi kuti hatisvike tosvika every day asi hatingotori ma tikatora mavhidhiyo edu kachi tinongochengeta ndezvedu asi nezuro manje yaive special occasion saka odia nezuro takabuditsa handizve here kwakuri kutofarira 106 years dzemutumwa Saka takasvika pamba paya. Proza ukavakwaisa kudai. Rumbu rwavo rukurunamba rwakakudzanya rwakakubata. Iwa ukakatirioko rwakakudai. Unoramba kwangoteerera uchidzwa kuti pane zvauri kutodi. Unotogamusa. Hakusi kuzungaira ba. Kana kuri kuzungaira kuzungaira kuhwema. waPauro Mwazha wei. Ubenzi kune vasina kuzvizarurirwa. Handizve here. Vanoti iyo tindondinombozviita sei. Hapana chatinombeita izvi. Isinongotenda bedzi kuti mutumwa wedu ndiani. Taikokoko zvirema zvakafamba ya kwatakati zvirema zvakati haine mere manje zvirema zvakafamba saka ndo fezit tu yatana yemanje handizve here mufuti ya imikana makangopuwa muenda muchidi futi maona manje saka munyanisa tikuitire godo rebasa ramatoto vafana rovaindima handizve here vafana ndo ndezvemutumwa vafana rovaiti ndezvemutumwa maona manje Saka nitochiramba takashingirira tongoziya bedzi kuti next year patiri kuenda paEaster tinenge tiri chii? Ndo yatiri kuda kuti kune kusina nzara. Kune kwaibva nokuti runa matiramvu. Handizve here?
kana mai muchiita mpururuko. Takangodikwa hedu nemutumwa basa era akangotipa mahara. Isu tinongori kushowa mahara nyika dzese kuti vanhu vaziye kukosha kwamwari nekuda kuziva kuti nyika yeAfrica isu vanhu vatema vanakomana vaMisraeri handizvere tabva muchiuno chaHamu kuti tiparidze evhangeri yeumambo kundudzi. Takapiwa minhu takapefumara kudai, hatambopiwa zvokuchaira ndege kana kuita zvekutindimutsere.